right vazukuru ndoda kuti mundinzwe munditeererese handiti ndindotori sekuru vachona vazukuru mukasatoteerera inini haminoti mune muchida kuteererani right nyaya dzachona dziri kungoitika hadziri kupisa mastreets ese social media nyaya yekwasekalazi hairi kupisa mastreets ese social media handiti so tabva tatitibe tadziuya nadzo panapa tobva taona kuti kana dzichigadzirika todzigadzirisepo panapa. So kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you'll be notified. Thanks very much to all those who continue supporting channel yavo and mushande wenyu yaisi channel yangu ndezvenyu zvazukuru handiti right. Inzwaika muri iya yekwasekalazi namoira iri kuratidza kuti yaparara vazukuru. Musha waparara. Ndatomboda kuti ndimbozama kuti tigadzirise sei tigadzirise but imba iri kuratidza kuti yaparara nekuti mukomanawo azoresponda handiti sekalazi azosvikawo paresponda kati ndinofara hangu nekuti ati handisi kuzotaura zvakawanda nekuti kana muchinge manetsana nemudzimai kana nemumwe wako hamufaniri kunge muri munovhura hapwa handiti hazvina kunaka izvozvo. Saka angozoti chandoda kungokuzivisa ndechekuti ini nemudzimai wangu moira haiwa imba yedu yaparara ndo pakaperera sarungano handiti ndo zvataurwa nemukomana. But mose vazukuru vangu munozviona sei? Inyaya here yekuti inganzi imba ibve yabva yaparara kana kuti inyaya yekuti tikagara pasi tikaonesana kuti iwo pako pawakakanganisa ndepapa iwo pako pauri kukanya muimba ndepapa umwe naumwe obva ashanda nepaari kukanya. Haisi nyaya here yekuti imba inogona kunge iri inogadzirika kana kuti zvinhu panga pawira pasi panogona kumutsidzirwa zvakare. Amenemi ndimi vazukuru vangu ndimonotondiudza kumakomenzi kuti todini ndimi kavaridzo yenyaya idzi handiti ndo nyaya yandandiuye nayo inova nyaya yandisiri kufarira kutaura nezvayo nekuti kana kuri kuputsika kweimba ndinokunzwisisa kuti hakufambe zvakanaka vazukuru uye zvakuafekte moira nasekalazi but kunokanganisa vana vavo mhuri yavakanga vaumba kana kuti vana mwana wavo wainaye ndiye anowanikwa ari anoafektwa nekuputsika kunenge kwaita musha. So what do you think vazukuru vangu nedecision yaitwa nasekalazi yaati aiwa nyaya yachona hanti iri kuitika pasocial media neniwo futi ndoda kuipedzera pasocial media muri kufungewo vazukuru nenyaya yatakupai iyi yekuti moira and sekalazi paivapo dzefunde ndipo pakaperera sarungano? Munofungewo nenyaya iyi vazukuru handiti taurai nasekuru wenyu kumakomenzi kuti munofunge. Don't forget kuisa malike also nekutipa makomenzi titaurirane. Vazukuru vasekuru Saint Stephen, much love.